vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi makadi zvinyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini nemurume wangu tinobvawo kuChiredzi, but takabva tazouya tikatanga kugara kuBeit Bridge, but now takazobuda muBeit Bridge. Handidi zvangu kuti ndinge ndichitaura kwatinogara exactly zvimwe kuda zvinokwanisa kuzoaffecterawo baba business ravo, but inini ndiri mudzimai ane makore 42 years ekuberekwa, zvekare ndakaroorwa. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai so. Baba vakatanga ivo kuuya kuzogara kuBeit Bridge, vageremo muBeit Bridge mukoma. Ndaingonzwa nemakuhwa kuti murume wangu haasi kubva mudzin'anga. Hanzi vainge vachingowirirana nevanhu vanofarira zvemishonga. Then ndipo pavakazoya vakabva vazonditora. Mind you, baba pavakazoya kuzonditora, this was 4 months later. Saka ndaitoexpecta kuti paya pandinenge ndava navo tava mumachira taifanira kuti tinge tichimborakidzana kuti tanyanyisa kusuwana, but baba vakandi-ignore mukoma. Ndakatanga ndichati zvimwe kuda nhasi ndini tisina kunyanya kuzvishongedzawo zvakanaka, mangwana the same thing. Kudzamara ndazotoita zvekupopota, ndakati ndapopota ndikati kasi munesiki, kasi maita zvekukecha mahure emuBeit Bridge, kasi makapiwa siki. Baba ndokubva vazoburitsa nhengo yavo vakandirakidza vakati handina siki. Ini ndikati saka problem chii? Mhinduro yakaramba kubuda mukoma. Mhinduro yakazotobuda zvaizvezvi pavakazonoudzwa kuti mhiko dzavo dzakakanganisika. Ndopavakabva vazodzoka kwandiri vava kutanga kuda kuchirizanana neni, ende mukoma inini nditori panguva yakaoma, nekuti zvaizvezvi ndakatonzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoluza mwana wangu nekuti ndakakanganisa mhiko idzi. Kana ndikasaluza mwana wangu ndinofanira kuti ndinge ndichisarudza pahama dzangu, ndosarudza mwana wehama, ndobva ndazosacrifice mwana wehama. Zvakaitika mukomanashi ndezvekuti baba vakazongokaruka vati ndawana kumwe kwekuti tinokwanisa kuti ndokubase, ndokubva tazobva muBeit Bridge muya. Ndikatovabvunza kuti koma customers enyu, nekuti baba vanoitawo zvemechanics, vakati no, zvinoita bo. Takabva tanogara mukoma mumachonyonyo mekuti ndakatovabvunza kuti saka kuno kwatauya kunoko motikari dzacho dzekugadzira muchadziwana kupi, zvamuchatiuraya nenzara? Ndikatopopota ndikati manje makatogona mukandiunza kunoko, ndinongotsvakawo zvimotikari ndobva ndatonoyambuka, ndobva ndaenda hangu kuJoni ndinokutizai, because shuwa mungauya kuzondigadzika mumachonyonyo makadai so. But mukomanashi takambodya rifa, baba vachiita mari. Baba zvavaiita vaingoti kana vazvifunga kudai so vaingotora zvimotikari izvo zvavainazvo vobva vangoenda vobva vanopinda vobva vanomira kumain road. Vaingoti kana vakamira ikoko mukoma paisambotora kana 30 minutes paitowanikwa motikari inenge ichibva kuSouth Africa inotongostaka by the side of the road, ende mamwe mazimotikari acho aingostaka by the side of the road. Mapango mukomanashi, maToyota, maFortuner, motikari dzakanaka dzedzia. Baba vaibva vazotongodriver vobva vaenda pane munhu uya anenge astaka, vototanga kutotaura nemunhu uya, vobva vatopiwa chipisi job, vobva vatogadzira apo pavanenge vasunga nemishonga yavo. Inini ndainge ndisingazvizivi kuti baba ndo zvavainge vachiita. Ivo zvavaiwanzokuita ndezvekuti vaingoburuka mumotikari kudai so vachisvipa mate avo vachimakwiza vobva vaenda vobva vanomira pakati peroad. Zvose izvi vaingozviita usiku. Vaiti kana vamirapo pakati peroad, hameno zvavaizongogadzika mutara, vobva vadzoka zvekare mumotikari, vobva vati mudzimai wangu mira uone tichiita mari, it is now time for us to make money. Paitongodarika motikari zhinji dzacho, motikari dzaidarika dzinenge dzichibva kuSouth Africa paisatomboshaya motikari 1 inoita imwe breakdown. Dzimwe nguva vaiti kana vafunga kungoitira munhu utsinye, paitika rimwe breakdown rekuti wega waitoshamisika kuti motikari yakanaka kudai
ko why yazoita heavy breakdown. Ndinorangarira imwe motikari mukoma yakangodonha bumper apa vanhu vacho vainge vachitoti motikari iyi inyowani, motikari iyi takatoitora through bank, but motikari iyoyo yakangoti ichingonotidarika apo patainge takapaka ikabva yatodonedza bumper. Baba ndokubva vazoti motikari iyi kuti vange vachigadzirira paside peroad zvainge zvisingagoneki, ndokubva tazotorana nevanhu vaya tikabva tauya navo pamba kusvika motikari iyi ichizopedza kufitirwa bumper area. Pakabuda mari mukomanashe, but zvose izvi zvichiitika baba ndakatanga kuvasuspecta kuti there is something wrong, because pane pamwe pandakambofonerwa navatete. Vatete ava vainge vakakombira murume wangu mari, but even though mumba mainge muine maUS akawanda mukoma ainge asingaverengeki, but murume akaramba chaiko. Apa mwana wavatete ainge achirwara zvezvia very serious, but murume akati handina kana mari. Saka vatete ava pavakazondifonera vakabva vati ko bhudhi zvatiri kungonzwa wani kuti bhudhi ava vava nechindofa chavo chavava nacho icho chiri kuvapa mari. Bhudhi zvinhu zvavari kuita izvi mune ramangwana hazvizopedzi dzinza here? Inini pandakati vatete nyaya iyi yamandiudza iyi iri very sensitive, zvandichatoita ndichatovabvunzawo, ndichaibvunza hanzvadzi yenyu. Then vatete vakabva vati musavaudza please, musavabvunza, but mukufambawo ndo zvatangoudzwa. Vatete pavakandiudza kuti mukufamba kwavo vainge vakaudzwa kuti mishonga yemurume wangu yakabatwa nemurume wangu ndo yaikonzeresa mwana wavo kuti ange achirwara. Neniwo mukoma ndichizonobatanidza zvose izvo zvainge zvichiitika, zvese zvaiitwa nemurume wangu, kuti kana afunga kuti motikari dzevanhu dzinenge dzakatozvinakirawo dzisina maproblems dzinge dzichiita mabreakdown, dzaitoita mabreakdown. Saka ndakabva ndaona kuti murume wangu uyu anenge ane mishonga yake yaainayo. Saka ndakabva ndazoenda kumasowe, ndikabva ndanotaura nyaya yangu, but ndakaenda kumasowe ainge atori kure kwandainge ndisingazivikanwi, ndichitya kuti munhu anokwanisa kuenda akanondiripotera kuna baba. Pandakaenda kumuprofita uya ndakabva ndaudzwa kuti zveshuwa murume wangu uyu ainge akaromba, but akarombeswa neimwe n'anga yamubeit bridge, akabva azotengeswa mombe zvikanzi painge pachidiwa ropa remombe. Iye akaudzwa kuti painge pasingadiwi ropa remunhu, kunyange zvikazonzi zvadii paisazodiwa ropa remunhu, but akanyeperwa. Akati apedza kuslota mombe iya ndokubva azochingidzira ropa kusvika ropa racho razara kapu, ndokubva azonwa kapu iya yeropa, ndokubva vazotakura mombe iya. Hanzi vakangoenda vakangonoicherera mujinga maLimpopo zvekare negona rake. Hanzi ndo kwaakanoricherera ikoko. Iye aifungidzira kuti zvinhu izvi kumberi uko, since ainge asacrifice mombe iyi kwainge kusingazodiwi ropa, but chinhu ichi manje chakabva chazotanga kudzoka kwaari. Ndokubva chamuti iwe ndanyanyisa kukushandira, chimbondipawo mubhadharo wangu. Ndopaakabva azochiti enda unobata yawada kubata, mhuka yawada kubata. Apa ainge achibvira vana pakati pevana vavatete, but vatetewo vakazokasika kumhanya vakaendawo kumaprofita, ndokubva vazonobatsirwa. Mukoma ndakabva ndazopiwa minamato. Ndakati ndapiwa minamato ndikabva ndanzi nomba menyu madzimai mune monaki ririmo, suitcase ririmo. Ndakatoramba ndikati mangu mumba hamuna kana suitcase. Ndikatonzi madzimai murume wenyu uyu akatocrossa border, ndokubva atoenda muMessina akanotenga suitcase pink, masuitcase aya mukoma ane mavhiri aya ekuti unofamba uchiridhonza. Hanzi murume wangu akatonocrossa border ndokubva anotenga suitcase. Saka musuitcase umu ndo munogara zvimwe zvezvinhu zvacho, zvekare mari idzo dzaanenge apiwa nevanhu avo vaanenge ashandisira mishonga kuti motikari dzavo dzinge dzichizofa padhuze neapo patinogara. Anouya obva aisa mari yacho mumonaki imomo. Ndikati kana madzibaba muri kundinyepera, because inini saamai vepamba ndinotoziva kutoti pamba pangu pane mudziyo wakati newakati. Suitcase handiti dai suitcase iri riripo ndingadai ndichitorongedzera hembe dzangu kana kuti hembe dzevana mariri suitcase iroro. Then madzibaba vaya vakabva vati ndikuda kukupai mushonga wekuti unge uchizokuvhurai maziso. Vakabva vazotora mashizha eumwe muti wandisingazivi kuti ndeupi, ndokubva vatanga kuwatswanya-tswanya. Vakati vapedza kumatswanya-tswanya vakabva vamazorera kumfesi kwangu uku, vakabva vanditi musapukuta, chibvai pano uye musacheuka.
kana zvikasadonha zvisiyei zvingorimo mumaziso kuzonosvika muchinosvika pamba penyu. Mukoma ndakaita kunge benzi. Ndakati ndichibvapo pamba pavo madzibaba ava ndainge ndiinawo mashizha iwawo kufesi kwangu uku. Vanhu vaitofungidzira kuti zvimwe kuda ndinopenga. Ndichisvika pamba baba vainge vasipo, vainge vaenda zvavo kubhawa. Ndokubva ndanopinda mubedroom mangu. Ndakati ndava kuda kunopinda mubedroom Mukoma, mashizha aya akabva angodonha oga. Ndakanzwa sekunge pane munhu akangopukuta kufesi kwangu uku, but achipukuta Mukoma haana kupukuta achiita zvekudzikisa ruoko rwake, akaita zvekukwidza ruoko rwake. Advice yangu kune vedare renyu ndevekuti kana mugeza paya, please musageza muchiita zvekuzvipukuta, muchiita zvekudzikisa ruoko, because hanzi ndo zvandakaitwawo nemurume wangu. Iye akati tichienda kunogeza ainge aine mishonga yake yaainge akaisa mumvura imomo, then pandaigeza inini paya pakuzonozvigeza chiso changu ndaipukuta ndichidzikisa ruoko rwangu, ndichipukuta kudaro Mukoma ndainge ndichitozvivhara maziso angu emweya. Iye akatogeza achitokwidza ruoko rwake kuitira kuti mishonga iyoyo isazomuvharawo maziso ake emweya. Ndakangoti ndichingonopinda mubedroom Mukoma ndakabva ndatoona kutoti yezvo painge patori nesuitcase repink rainge rakaiswa pamusoro pewardrobe. Pawardrobe apa Mukoma ndaingonzwa murume achingoti kana ndikaisa zvinhu pamusoro pewardrobe ipapo aipopota Mukoma nacho zvekutoti aikwanisa kutongotora bhutsu dzangu obva adzikandira pasi, obva ati apapa handidi kuti pagare anything. Why uchiita hutsvina hwakadaro? Saka zvaindinetsa kuti hutsvina here hwekuti bhutsu dzangu ndinoisawo pamusoro pewardrobe yangu yandakazvitengera. Izvo Mukoma munhu aiziva kuti pamusoro pewardrobe ipapo ndo paigara suitcase rake. Ndakabva ndatora suitcase riya, asi chandisina kuziva Mukoma nacho ndechekuti mukunobata suitcase riya ndainge ndichitotyora mhiko. Inini chandaifanira kuti ndinge ndichiita, ndaifanira kuti ndinge ndichitanga ndadzokera kuna madzibaba vaya vekundipa mishonga yakavhura maziso angu. Ivowo vainge vasina kundiudza kuti izvi ndo zvandaifanira kuzoita. Ndakabva ndatora suitcase riya, ndakati ndichinovhura suitcase zveshuwa ndakabva ndaona kuti maiva nezvipanera zvainge zvirimo neimwe wheelspanner diki, zviya zvinongoshandiswa nevanhu vanoita zvemumakanik. But zvinhu izvi Mukoma zvainge zvakasunganidzwa nechidhende chered. Chidhende ichi chainge chakareba, then kwaiva nemotikari, zviya zvimotikari zvinotambiswa nevana zvitoyi zviya. Chimotikari chacho chitoyi chainge chakasungwa zvekare nechimucheka icho chainge chakasunga zvipanera zvababa. Mukoma ndakati ndaona zvose izvi monakiriya rakabva ranyangarika. Baba vachibva vandifonera vakauya kumba vachimhanyisa motikari ndokubva vati iwewe ndinokuuraya chete. Vakabva vabuda pamba, kwakaendwa handikuzivi, but pavakadzoka Mukoma uso hwavo but pavakazodzoka vainge vakarerekesa uso hwavo, vakabva vazondidana tikabva tagara pasi. Ndikati ndiudzei chii chiri kuitika baba vemwana. Ndopavakabva vazonditi mukadzi wangu wandikanganisira. Ndikati ndakukanganisira iko chiiko nhai baba? Vakabva vati mukadzi wangu wabata zvinhu zvawanga usingafaniri kuti unge uchibata baba. Ndopavakabva vazotanga kundiudza kuti ivo nguva iyo yavakandisiya kuchiredzi vachiuya kuBeit Bridge kuzoshanda, hanzi business rainge riri very down. Apa ndainge ndichivadhimanda mari ndichiti mari. Saka vakazogumisidzira vazotanga kuitawo izvi zvemishonga vachidawo kuti business ravo ringe richisimba. Saka panzvimbo apo pavainge vachiita zvekugadzira motikari vaishanda vakawanda. Vakabva vaona kuti vamwe vacho vainge vaine mishonga yainge yakasimba kudarika yavo, because vamwe vacho hanzi zvikwambo zvavo vakasozviita kudhara ende zvinotofidwa neropa revanhu. Saka zvainge zviine simba, zvaingoramba zvichingodhonzera macustomers kuvaridzi vazvo. Baba vakabva vaona kuti it is far much better kuti vange vachibva muchaunga ndokubva vazouya uko kwatainge tava kugara. Ende vakabva vanditi pose apo pandinoenda ndichinomira pakati peroad ndichisvipira mate, ndinenge ndichiisa zvituko pakati peroad kuitira kuti motikari dzinenge dzichizodarika, motikari dzinenge dziine vanhu vanenge vaine mari
motikari idzodzo dzinge dzichizoita breakdown kuitira kuti ndikwanisewo kuwana chouviri. Ndo zvavainge vachiita izvi baba, nanhasi ndo zvavachiri kuita. Mhiko idzi mukoma dzandakaputsa mhiko idzi pava kudiwa ropa iri rakanzi munhu wandinofanira kusacrifice kana kuti mwana wandinofanira kuti ndinge ndichisacrifice anofanira ari mwana wemunhu wandinoshare naye the same blood. Saka pakati pehanzvadzi dzangu kana kuti madzikoma nevanin'ina vangu ndinofanira kuti ndinge ndichizosarudza pakati pevana vavo avo vandinoda kuti vange vachizosacrifiziwa. Zvose izvi mukoma zviri kuda kuzoitika. Ndainge ndisina kana tarisiro yekuti ndichazodeurawo ropa, but ivo baba vari kuti kana ukasaita izvi tichaluza mwana wedu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kana wangodarika Beit Bridge a few kilometers ndo kwatinogara. Baba vanoti pakati peusiku vanoenda vanomira pakati peroad, vanenge vachisvipira mishonga yavo, vachisvipa mate anenge akazangana nemishonga yavo mumaoko, vakamira pakati peroad vachikwiza maoko avo vachiitira kuti motikari dzevanhu vanenge vaine tukunhu twavo dzinenge dzichibva kuJoni dzinge dzichizostaka by the side of the road. Just imagine kuti unenge uchitorovawo zimotikari rako ziFortuna, hanzi maziFord wawawa mazinyowani, rinongoti rikadarika apo panenge paiswa mishonga nababa hakuna kwarinoenda, rinobva ratostaka. Baba vanobva vatosimudzawo motikari yavo vobva vatoenda payo vati ndiri makanika, mubva matopa munhu basa. Apa munhu anongonosunungura paanenge achitoziva kutoti mishonga yangu yabata pakati. Zviriko here izvi? Wakambostakawo here by the side of the road zvekuti wega wakatadza kunzwisisa kuti what is happening here, then wobva wangotongobatsirwa so easy like that. Munhu wotomubhadhara mari yake, mari yakanaka in a matter of minutes. Please let us talk about this issue in the comment section. Zvakangoma. Hey, magic iri kwanzi motikari yakadonedza bumper, motikari nyowani bumper rotongoti pasi pu. Zvakangoma hazvo vedu we.